Zvino Adhamu akaziva mukadzi wake Evha, iye ndokutora mimba. Akapona Kaini akati, ndawana munhu, ndichabatsirwa naJehovha. Akazoponazve munin'ina wake Abheri. Abheri wakanga ari mufudzi wamakwai, Kaini wakanga ari murimi wevhu. Zvino nguva yakati yapfuura, Kaini akauya nezvibereko zvevhu, chive chipo kuna Jehovha. naAbherowo akauya namakwayana ake ematangwe akakorawo. Jehovha ndokugamuchira Abhero nechipiriso chake, asi Kaini chipiriso chake haana kugamuchira. Ipapo Kaini akatsamwa kwazvo, chiso chake chikaonyana. Ipapo Jehovha akati kuna Kaini, watsamwireiko? Chiso chako chaonyanei? Kana ukaita zvakanaka ungafarira here pachiso chako? Kana usingaiti zvakanaka, zvivi zvinokuhwandira pamusuo zvichikutsvaga, asi iwe unofanira kuzvikunda. Zvino Kaini wakataurirana nemunin'ina wake Abhero. Vakati vari musango, Kaini ndokumukira Abhero munin'ina wake akamuuraya. Ipapo Jehovha akati kuna Kaini, ari kupiko Abhero munin'ina wako? Handizivi, ndini mufudzi womunin'ina wangu here? Akati, waiteiko? Izwi reropa romunin'ina wako rinodaidzira kwandiri panyika. Zvino watukwa, wadzingwa panyika. Iyo yakashamisa muromo wayo kugamuchira ropa romunin'ina wako paruoko rwako. Kana uchirima ivhu haringakupi simba raro, uchava mutizi nomudzungairi panyika. Ipapo Kaini akati kuna Jehovha, kurohwa kwangu kukuru, handingakutakura. Tarirai, mandidzinga nhasi panyika ino. Ndichavanda pamberi penyu, ndichava mutizi nomudzungairi panyika. Ani naani anondiwana achandiuraya. Jehovha akati kwaari, naizvozvo ani naani anouraya Kaini achatsiviwa kanomwe. Jehovha ndokuisira Kaini chiratidzo, kuti munhu anozomuwana arege kumuuraya. Ipapo Kaini akabva pamberi paJehovha akandogara panyika yeNodhi kumabvazuva kweEdheni. Kaini akaziva mukadzi wake, akatora mimba, akapona Enoki. Akavaka guta, akatumidza guta zita romwanakomana wake Enoki. Enoki akaberekerwa Iradhi. Iradhi akabereka Meujaeri. Meujaeri akabereka Metushaeri. Metushaeri akabereka Rameki. Rameki akawana vakadzi vaviri, zita romumwe ainzi Adha, zita romumwe richinzi Zira. Adha akapona Jabhari, iye waiva baba vavanhu vanogara mumatendi vane zvipfuwo. Zita romunin'ina wake raive Jubhari, iye waiva baba vavose vanoridza mbira nenyere. Zira akapona Tubhari-Kani, mupfuri wenhumbi dzose dzendarira nedare. Hazvanzi yaTubhari-Kani waive Nama. Rameki akati kuvakadzi vake Adha naZira, inzwai izwi rangu, imi vakadzi vaRameki, teererai zvandinotaura. Nokuti ndinouraya munhu unondikuvadza nejaya rinondipwanya. Kana Kaini achitsiviwa kanomwe, zvirokwazvo Rameki kana 80 Adhamu akaziva zvemukadzi wake, akabereka mwanakomana, akamutumidza zita rinonzi Seti. Mwari watipa umwe mwana pachigaro chaBhero, zvaakaurawa naKaini. naSeti wakaberekerwa mwanakomana, akamutumidza zita rinonzi Enoshi. Nenguva iyo vanhu vakatanga kudana zita raJehovha.